Maureen, ndikubva kuhashtag chivote 2018. Shoko randinaro ndeyekuti strike at 9. Muchandibvumidzwa kuita musikanzwa ndonyatsomudza nhasi kunyange zvavo ndiri kubva kumawe kumapata asina paakamira. Strike at 9. Simbi inogara dzine simbi. Strike rinomisa gonyeti. Ndichazodei. Chiripo chete ndechekuti haakwanisa kugoa saka ndatina kumupasira bhora. Saka iwe neni kunorejesta kuvhota. Taregista kuvhota. Musi wekuvhota tobuda kunovhotera president wedu pamwe chete netimu yavo yavanenge vakasarudza. Tadaro chakanyanya kusimbisisa chataurwa kudhara iyo yekudhivhenda vhoti yedu. Navagari vazviziva kuti vakavapa rwendo rwino ishava